Saka une vana vangani? 7. Nenhamo yako iyoyo unowapei vana ve7 uchigara umusha uno unowapei iwe? Kuzvi ndinombobvei? Handina mari, ndingobvunzawo zvangu. Ndotoona nga vanhu vekumusha vatori nani pane kuharari. Pazvishavane pano zvokusiyirwa nababa inheritance vaizvishandira. Vaishanda kubaba sekuru vangu oraiti vaisenza hazvina basa. Taura zvo vaishanda kuti vakamboshanda getaway pakuita sei? Hauri mwiri unotori niwandatoya kuno Shabani. Nhamo yakutambudza. Oh. I've got more dollars than you can count. You're a millionaire. Son of a dead millionaire. That's right. Son of a dead millionaire. Yes. You know what I'm talking about. On demand is it? Oh. Yeah. Right. Asi kuchera gold nekurumu unongorokosa here. Wakambobirani ndofese mbavha here. Haisifese mbavha here. Aiwa mbavha isekerereka ukasekerereka urikuita. Aiwa mbavha dzakapusa unoziva. Dzakapusa dzinongofara kana paita mahuri ndopa dzinoita kunge dzakangwara. Nini manje? Ndokuexpose waita sei? Empane taura nyaya yako. 45 ne55. Iwo uri kuita busy kuchengeta bvudzi, kuchengeta mari. Zvine respect. Uri kuchengeta bvudzi saka isiri kuchengeta mari. Ane rasta man. Wochengeta mari. Gwenya mbiri ekamuti rasta. Uchafa une mari yako iyoyo ichiwa. Ndati iwo uri gwenya mbiri endi rasta. Iwewe manje. Iwo uri gwenya mbiri. Ko hasha dzakubva kupi? Ndokumamisa. Ndara. Zvezvo kufamba netumatemo twenyu kuno kuShabani kakuno. Handishandi nedemo irisha. Ini ndoshanda nemoto. Unongoona? Ndoshaya. Unoona? Unoenda kumatsamba unotsvaga fingerprint yangu. Buya kumusoro. Handikwire gomo ini, handifambire vanhu vanogara mugomo ini. Kuda ndorogara mugomo. Uri wani racho rimwe ranga raigara pana panonzi gudo rakafa. Chisekuri. Taura tizo. Iwa chimbomira. Iribo.